ava vakomana maChina toona kuti vakodzeresa nyika yeZimbabwe. Panguva ino there is a situation yatoona kuti yoitika at a Chinese company yatoona kuti maZimbabwean employees vapesera vatozopisa macompany trucks vaita mwedzi yakati kuti vasingareceive masalaries avo. Ndisapena mashoko kubuda nyuko panguva ino toona kuti even the Chinese vatozotena up violent votanga kusimudza pfuti against isu vagari nyika yeZimbabwe varidzi venyika rodwa subscribe or like on the bell icon. Kipinda mkrem watch vanobuda chiposta mapictures nemavideos amurikuona in the screen nyora chiti the incident occurred somewhere near Bulawayo. The workers at Chinese owned company banned a few company trucks while protesting over unpaid salaries. Chava chitiko chinosirisa chinopa kunzisa kugara nyika yeZimbabwe toabuswa nevanhu kune dzimwe nyika. Panguva ino vanoonekwa kunzi kunyange vakaita zvakashata, kunyange vakarova, kunyange vakaabhusa vagari nyika yeZimbabwe hapana action inotorwa. Macomments vanobuda nyora chiti what was done is very wrong but now mainvestor haabhadhari vashandi. Vanobuda nyora chiti good development. Vanobuda nyora chiti the workers came a long distance. Vanobuda nyora chiti anything against Chinese I support. Vanobuda nyora chiti stupid cowardly men. Ndo mashoko anobuda nyuka panguva yatoona kuti vanhu havasi kufanana nezviri kuitwa nemaChina. Panguva iyano chinokuzi they abusing us. Vari kuita zvavanoda nenyika yedu. Vari kuonekwa kunzi kunyange zvavo vari mainvestors but they do not have the right to abuse the citizens. Avatu vanofanira kutotya kuti maactions avanenge vachifanira kutora vanofanira kutanga vatombovhunga kaviri katatu, but it seems like havanyatso kutiona as if tiri masubordinates avo or tiri imbwa pamberi pavo, they do whatsoever they want. Budza mafunguro enyu munoti kudei pamusoro pavanhu vari kuoffer resistance to these Chinese. Ira comment section medu musaona subscribe or like, check on the bell icon.